And now for more news in the entertainment sector. Things were not well last week in the industry as tensions increased further between rapper Kevido and producer Blafidza. The beef apparently started when rapper Kevido released his album titled Handina Kuzviwetera LP. The album was meant to be rid of allegations circulating that Kevido wets his bed at night. Tinzo zvizere kune mimbi. Yakurekoda. Okay, bo. Yo, Kevido here with an important announcement. Album ndakarinyorera vavengi vanofamba vachitaura zvisina basa maiziva. For the last time, handina kuzviwetera. Ndikutaura newe Blafidza. Chero waita tateguru kwandiri handikutye. Wanzwa pamangomo waita mudiki by far. Saka be careful tsano. Ndokupedzera ise mushonga wemakonzo kumakonzo. Usari wamabhonzo. In response to the aforementioned allegations by Kevido, Blafidza had this to say. Akatichi mbana anobonyatsondiziva zvakanaka nakero. Ngidza bata kamurekedza anozofarisa. Handina nguva newe waita jana undikwanire kana waita mukana. In fact, album rako itsvina pakuweta uri John Cena toto kuti champion pamaweto zvinotozikamwa kugeto. Ndikubudire pachena mfana indiri old school ndotokuda pamafeast. Album rako banhasi ndarisa pablacklist haritengwe kusvika wadzidza kuti utambira Blafidza ndini wako. Kevido obviously did not take this very well as Blafidza unwarrantedly gave him a new title, Mfana Uwema Weto. Be that as it may, the situation between the two reached its tipping point when Kevido's album launch was cancelled by most promoters as per Blafidza's request. Kevido, in response, then apparently channeled all his anger towards releasing a diss video titled Blafidza. Fortunately for many, the video was made available to the public by our sources this morning. Let's have a look. Kutaura chokwadi pafeya Blafidza ndokumhanyisa ukandiona bhururuka. In other words ndokumamisa. Ndiri high grade uri low grade gerovhidzi uchaona ndiri bhuruhuru chizikuru remekedza. Apologies for interruption of this video's broadcast. We have just received that breaking news that Blafidza has been found dead in his apartment 30 minutes ago. Tinza zvizere kubva kumukuru wemapurisa. At this particular juncture, I can confirm that one celebrity who goes by the name Blafidza is no more. However, though the cause of death is yet to be established, I suspect food poisoning, watinoti muchetura pachishona, possibly involving someone whom Blafidza was in conflict with recently. Let me assure all the fans and relatives that we are going to get to the bottom of this matter by any means necessary. And by any means necessary, ndiri kureva ini kuti isu samapurisa tichaenda kumaprofita neng'anga dzedu kuti tigadzirise nyaya iyi. Saka kana uchiziva hako kuti you were involved in this matter, save yourself the embarrassment and save us the stress and come out.